kuna kusero Kamsasa Chaos Loga Londona Mary Nyambesa Tandi weshiripi chana mbiri pamberi penyu nyaya ndeyekuti uyai kudare tigadzise zviri kunetsa uyai nembodzi yenyu tupa nemari yedare kutaura izvo kuti Charles Kamsasa nataura Mary Nyambesa naTandi weshiripi tavantinzwe Charles kana iwe uchiturikira zvinhu pamusoro echangamire takaona muri vachiuya nemwana anoteka njira ane 37 years vachiti mwana waCharles, saka wakamunza kumba kwaCharles pachawakatadza kuwirirana inso ndobva ndazoenda kuti ndizvisise mwana wazvo anonzani avabuda kunze akura anonzani anonzani anzani Hanzi Bright. right. so patakaonana navo tichida kuti tibvunzisewo nyaya iyoyo sesuwo wakakamsasa kusaziva kuti atichida kuti nyaya yakamira sei. Wakange waine inzwi repamusoro zvokuti takatadza kuti titaurirane tinzwisisane, ndobva taona kuti no rega tiye pamberi pemuchangamiri tikwanise kunzwisisawo zvakamira sei, nokuti mukoma Charles wari kuti hongu mwana mukadzi taifambidzana asi mwana handisi kutsikana kuti ndewangu, saka ngatesta ndo zvawari ndini zvawari kutaura. Asi isusuwo maunzira wakaita mwana kumba isusu ndozvira tichinoziva kuti asvike 37 years uyezve une bhete here, une chitupa here, kurwara kwaari kuita kupenga zvakadidino, ipapo tinokwanisa kutsanangurwa navo kuti hatisi kuita nekutaura. Ndonyaya tinaishandaa saka mune nyaya ngani wani muruda kuti wapindure wani muruda kuti munyatsoziva kuti mwana wenyu here. Number 2, mati hamusi kuziva imimi kuti maunziro wacho awaita mwana uyu toti maziva kuti mwana wenyu munora chii chimwe chavataura chechipiri. chitataura zvanzi wakazvarwa 1-2 sematsanangurira wakaita asi umwe akashaika. Wanga wazvarwa nematwenzi. Saka hatizivi kuti akashaika kuti akamuiga ndiani kana zvakamira sei. Saka takaona kuti pari complicated isusu kuti tikungogashire tisinokwanzwisisa ipapo. Imi pane wamuri kupa mhosva here kana kuti kuri kuti tinoda kumazike kuti kana kuti hatizoziva kuti wakaibva sei akadii. Mhosva hatisi kuana topa mhosva singaungochekerwa chete mujekerwa. Right, hanzi toda kuti number 1 tijekerwe kuti mwana wamuri kutipa kuti ndewedu, mwana wedu here chaizvo chaizvo. Paroda kuti paitwe ma-DNA test. Munoti chii? Munobva nazvere ndo wanoita ma-DNA test vari panapa vatinashe Mukambe. Ende takakumbirana nawo kuti aite ma-DNA test, iwo ndo anobhadhara, inenge iri 120. Takapuwa mari yakatsipa sedare yekuita ma-DNA test $120 kuti wazive kuti mwana ndewedu here zveshuwa. Then tozopinda muchikamu chechipiri chavanoti tinoda kunyazoziva kuti tichizoite kuumba ukama. Ndofunga pana kuda kuumba ukama kuti ndei makazononokawo kuti taurwa kuti kune mwana makore ese. Mai wacho vachiri vapenyu here vana? Vakafa. Vakafa.
Okay. Andidi mazuri watu kunonoka ina wengi ufuma yao gafu. Absolutely changamoto. Absolutely changamoto. Kukuza ini gari leo. Nini abantu bamwe wangu 94. Ndini mwana wa chitenda sana. Ndini ndio zitandi watu nakarogwa kuchipingi. Ndugu namambo mtema. Mai wangu hao. Ndiri kushama muri kwa kamsasa. Muri munhu mukuru changamira muri kunyeperwa ba. Nyaya haiperi nekunye baba. Lori kutaura kwenda kushamistika. Mukoma wangu wabereka Bright 14 February. Ainzani mukoma wako? Margaret. 14 February 1989. Wakaenda kumusha kwa mukoma charisaba. Tiri boss bondemo. Ndumva watu kuilana zvakanaka kana matidzi waiwa. Chavakapisana ini semunhu kuchipinge. Meyangu wane dementia mazvizvisa mamu. Wakachitogona wachiti ndokuti mwana wako ameno zvaakatanga kuita adzindobva andisiya. Maguya ndokuzoramba ine wana vayava. Aitomufonera mukomana kuti chitipazve chitupa ndotorese chii mwana chichi akaramba hake mukoma Charles. Mwari ndokutora 2003. Mai wangu ava ndokusara nemwana 22 years vachichengeta. Wachiendeyo kuna tinogara kuignesi mambo wangu ndidare nikukuremekedzai. Tinogara kuignesi tuko. Ndokuenda ikoko. Wazwa kuti pakafiwa pakamusasa. Ndokuti tarisiwe ndipozve chitupa chako nditorese mwana chii chitupa chavari kutaura chitangamire wangu. Zvikazi mamangu naye mangwana gogo. Gogo aiwa muka iwe. Kuti chinipazve chitupa. Tarisi wangu mukomawa kwabva warambawo. Hadzoka zveiwe wagara pamba. Ndazokudzwa ndiri kuchipinge kudunhura mabva mutema kuti tandi uri kuramba uriko. Mai utaona uroirwa pasi. Nemwana wepakamusasa. Ndamhanya iwe ndauya Changamire. Ndasvika ndikati mai todini. Handichazvigona unenge sara ndindega. Vamwese wakafa. Zvozeo mwanangu. Ngatigadzise tiendese mwana kumucha. Handichazvigoni ndakura. Tauya nemwana. Pa 46 kunyazura. Mukuru watarisava. Vanga varipo. Wangu Changamire. Atina kwatakamboita hondo. Taita hondo yenyu. Tega tisi kumatongo titedza kuziva kuti vanhu vaifambidzana. Wachiti mukoma waine mukadzi wavo. Wachita zvikubira nesisi wangu wakanga ine musikazi. Wachibira mukadzi wacho aisi ana semhunga. Akanga ine chigayo kumanyika kwedu uko. Murume ari papo. Achitiza mukadzi wako acho mwana wakadzi rume. Nasisi wangu. Inini majeri kuti vaingatiende kumba kwake. Tikasvika zvakanaka. Nemwana wedu. Tasvika mukoma avo Charles vakasimuka. Wakati wauya bread pamusha pako. Ndipo pamusha pako. Wakahaga mwana wavo. Handi kufara Changamire wangu na mambo wangu. Takafara chikuru kuti mukoma Charles wavuma mwana wavo. Inini ndokutombopenga munongoziva zviitika izvo. Vakamamekere kutora. Zvinoona kunatsa mai wangu. Akati mwana wangu ndataura zve. Ndikati mukoma nanga ndine simba ndatorwa demi panapa. Mwena ndashatirwa. Zvinanga izvo arangugamuchira kudai. Wanga akadini kudini yake kumumutora kati. Tasiya mwana. Tagara naye nemanzi. Ndizvo zvinochipinge pangu iwe. Kwamba pamutema. Zvikazitandi. Namai wangu wafanirwa panika vachagoni kana kufona. Zvikazi uye mwana waye wadzoswazve. Evo. Wadzoswazve kuti. Ndauya mai zvadini zve. Zvikazi mwana wadzoswa mwanangu. Kwakuti kamombe kavo ndinayo panapa. Tsamba yechingombe wakatengesa nayo mama wangu Changamire wangu kana mutapiwa. Yewakatengesa mombe yavo. Pakabhucha kari pahidhinza apa. Zvikazi mutombo wanetawo. Kuti ndiwo unondirimbira. Ndiwo unondichengeta. Aiwa. Ndikamutengesa kangombe kangu. Kakamurirwa kwamakore mai. Kwabva kakura. Kwabva taendawo pabhucha iwe. Kamombe kwabva kaita mari. Ndione mari yepetrol. Yekuenda Nyazura pa 46 kwaanogara. Taenda namai wangu aya. Nemwana hanzvadzi yavo. Nemurume uneka mota ke. Nemwana wedu uye. Tasvika Changamire. Hatina kuenda kumba kwavo ba. Takananga pamapurisa ekuNyazura. Tinoziva mutemo. Tikasvika mapurisa kati uyecho. Inonzi CRLO office. Takataka Changamire wangu mambo wangu tirimo. Tiri kuenzaniswa nemapurisa. Zvikazomba zvibaba. Kuti muri kudhakuta kuti mwana hasi wenyu. Chienda motorwe chiropa. Handiti mwana Changamire wangu. Tafaresi. Takudzokera zvekumba. Takamira kuti ropa rikudini. Tiri kutora Changamire. Ndipo tanogara kumba. Zvekuti zvakatuya panapa nhasi. Tafunga takutorwe chiropa mwana achitorwa. Vakamuti mapurisa akabva atijekesera. Vakati hapana anozotorwa ropa mwasipo. Ini makumusapeti mese munenge muripo. Asi izvo zvinobva zvaitwa nezvawataura. Handiti mwana Changamire wangu. Ndashama kuti takaita noise. Mapurisa anga ari pano wawo.
nditi aiwa wanhu vakaswera muofisa ndichaoenganisapo mai wangu wabva kunyora zvikanzi chisumuka usaini ndikavasainira iye akasaina kuti takotorwa ropa ichi pataketa kuti changamirenda pachaeni amusati Bright akambogara kamusasa naini manzi wainaye kwakanga achimuendesa kwakati isa hatingazivi ndino takanga chiti tasiya mwana kunani kune baba wake muri munhu mukuru changamiri hamufaniri kunyepe baba dzidzai chidzidzwa vana baba musarambe vana muchiregera gwadi wadzidzisa nekuita nekuti vanozouya vakura vahora zvitsva ende mune maakuramba vana manje ende akura chengetai mhuri dzamunoita kunze noti kuita chigororo chenyu kunze muchirasa vana muchiti hadzvawo vanouya pavanouya ipapo vanouya nhamo iyo inouya kwauri right pari kuda kutorwa ropa kana tida kukasika munovapa kuti vaende kwadhokta kunotorwa ropa ake kuti wakwanise kuenda havo then muchee vanozodzoka after how many weeks results 2 weeks munozenge muchitaurwa namabharani kuti munodzoka pachine chimwe zvimwe zvinozotera mwashari kudai movaratidza kuenda navo padhokta kuvaende kana mwenye achikwanisa kuvatora oita vana vo vaitira nditi panapa handichagoni kana kuti ndidini ndibate zvekuti ndibate ii handikoni ndakati zvakanaka ndinotenda nezvamatitera zvino ndinenge ndiri kuti handisi kukwanisa kuti ndisare nemwana uyu na baba wake uchikumbira ka hanzi 2 weeks mumbondogara nemwana 2 weeks paroda kuti paonekwe kadai anga abvuma kuti mwana ndewangu iri padana ropa riri kutorwa manzwa imini please itai 2 weeks nekuti pane gakawapa 2 weeks idzi nekuti pamwe richaonekwa ropa kuti haasi mwana wake iye inzwai nekuti uyu ari kuramba kuti mwana handiri kupokana kuti ndowangu here kana kuti haasi wangu dai baba asina kupokana ngadai tati tichienda asi 2 weeks idzi dzamutange muchigara naye tichimirira maresults I think muri kuzvinzwisisa imini nekuti vari kupokana kubva ndane 66 handisakamboona magomere emwoyo wakadai munhu inini kwamutema kwandinogara mama mbuya ava muri kona 36 years wachigara nemwana iye varume makugara nemwana kwemasoro mambo tibatsiaiwazve inzwai pane gakawa rekuti haasi kubvuma kuti mwana 100% ndewangu ari kuti zvimwe nekuti zvimwe ndewangu zvimwe haasiri wangu ndo patiri kuti isusu paina zvimwe hatikwanisi sedare kuti titi enda nekuti hatisati tapurwa kuti mwana wako hazvigonekuzvinzwisisa here ngaendese kuhama dzake hazvigoneki nekuti haisati yahama yake ndikutoenda kogara kumba kwake togara tii kwake uko pa2 weeks kumbira pakachangamira ndoda kudzoka kuna mai nai mai muri kupanzwisisa here pautaurwa namambo right inzwai right chinyatsoiteerera ndanzwa imimi mechitaura nemuromo wenyu apa kuti munin'ina wangu anga ane musikana mukoma wangu anga ane musikana teererai kabudzo dzandinoda kutaura
tererai muno mudare chatinoita tinoimba tese kutaura totaura munhu 1 asi hakuna noratidzwa kutaura saka zvipe nguva yekuteerera ndabva mataura mega nemuromo mukati mukoma wangu wengwa nemusikana waimbotorana vachinobirana neuyu vachienda kwavaienda kunomwa uko kuseru uko ndo pari kunzi namambo nhasi uno pabuda nyaya yemwana avo baba vakuchiti inini handisi kugutsikana kuti mwana ndewangu. Saka mwana mambo wari kuti ngambogara paari ipapo pamasondo mairi avo vachiongorora kuti avo zvavari kuramba icho kwa zvichabuda zvakaita sei kuti ndewavo here kana kuti hasi wake. Aiwa inzwai iyo ndofunga kuti tiregai chikotaura kupedzisira tingarambe tichidhibheta idare riri kupa judgment mwana ngaadzokere paakanga ari nekuti muno mudare tine vanhu vanouya vachiti wana ndewaningi vachi 30% ndo yatinoona isusu iri correct 70% vari kunyepa. Saka ni isusu hazvigoni kuti tichienda nemwana uyu pamwe asiri mwana wake ozodii mushure mekuenda nemwana asiri wake. Ndo patiri kutaura isu kuti mimi 37 36 years makagara naye chiendai munogara naye 2 weeks pabude pamwe muchazogara futi naye zvachose nekuti anenge asiri mwana wake. Nekuti iyo zvinezvi tikamuenda nemwana uyu tatotaura kuti mwana ndewawo. Ndo pati patiri kutaura isu dzikisai maoko hatisi kupa iorder maoko vese vakasimudza maoko imbodzikisai pasi ya judgment mambo ari kutaura kana mambo achitaura tinombomira ya judgment for 2 weeks results anenge apano ndatoataura kuti please make sure kuti those results are here in 2 weeks musi wa10 munouya pano kana abuda results achinzi mwana wake anovharira mwana wake achidii achienda. Akanzi haasiri wake munodzoka naye mwana muchienda naye kui mundotsvaga baba wake handiti. Saka i2 weeks chete haasi mazuva akawanda 2 weeks results anenge apo. Imimi 2 weeks please itai kuti results achi muri kuonzwa nyaya yacho yakakomba. Mama, indi muri pakamusasa ya rurumwa kugara nemwana wako masondo mai aiwa zvakati imimi chinogara naye magara naye 36 2 weeks dzinoshate chii kuti pave nechokwadi. Munodzokera ka iwo vanouya vanotumira munhu nemwana munouya ndodare zvari kuita zvariri kutaura. Mutemo wakasiyana nekufunga kuti mahombwe. Mutemo tinoda justice inoenda kune munhu wese hatiitiri imimi justice iye uyu 2 weeks kana dzabuda idzodzo kuti mwana ndewake imimi muchazoti ngaabvise chii mari zvambuya number 1 ngaabvise rora kuripirai ani pa 2 weeks imimi kana mwana abuda ari ndewako uchabvisa mari zvani ambuya number 1 uchabvisa mombe yani yehumai mombe yababa ndeyematyorwa 3 nembudzi dzemasungiro zvese zvausina kunge wakadii wakabvisa handii. kuramba zvinhu tati yaextortion isusu nyaya yauya nhasi hatibvunzi kuti ngei kusina kuuya naye kare
Handifi. Saka mobuda modzoka in 2 weeks. Endayo kwa munoda kana mwini muchipokana chokuti endayo kwa munoda mundo etechi saka mugoti chira kubayo noleta isuka tika muchipokana nesu Munomira panze